Cherry Gunz. Yeah, we have Rayman Goma. Kill Searcher. Irati boto iri P-Fire. Geto kwangu kwandinopa mapanangana nemeni panondi ofarita panonoreta neni semakasa shudukana sekeni dosiya dazidrowa vandichikira ndiri mumutu takatuka redroboti vada kusaisa vadhibha vari patepoti remangoma vazoita chipitipiti kutiza Samcris vaise marigiti ndiri mumutu takatuka redroboti vada kusaisa vadhibha vari patepoti remangoma vazoita chipitipiti kutiza Samcris vaise marigiti aika hatina kureruka amana neambi yemapere pateni pandinotana zvakwana dai mauya makakwana mamvura yemubvumbi mangoma achirovana kungotsvamuka 1-1 ndikati boys itai zvinhu zvenyu 1-1 pamunozodzoka riteni hamundi 1 ndinenge ndatovana ango vangu epatani vandisvikire ndiri mumutu takatuka redroboti vada kusaisa vadhibha vari patepoti remangoma vazoita chipitipiti kutiza Samcris vaise marigiti ndiri mumutu takatuka redroboti vada kusaisa vadhibha vari patepoti remangoma vazoita chipitipiti kutiza Samcris vaise marigiti aiwa hatingasaizwe hatingaitwe yese yese toramba zvimwe zvacho hatingabvume zvese zvese kuno kuteritori ngoma dziri pese pese ndini mukuru wavo vese pazvese unotopindana tipigana pesinari uine nharo tozosangana fainari asi kunoku unotobva uine injari ndoda uzive bhaundari vandisvikira ndiri mumutu takatuka redroboti vada kusaisa vadhibha vari patepoti remangoma vazoita chipitipiti kutiza Samcris vaise marigiti ndiri mumutu takatuka redroboti vada kusaisa vadhibha vari patepoti remangoma vazoita chipitipiti kutiza Samcris vaise marigiti aika hatina kureruka amana neambi yemapere pateni pandinotana zvakwana dai mauya makakwana mamvura yemubvumbi mangoma achirovana kungotsvamuka 1-1 ndikati boys itai zvinhu zvenyu 1-1 pamunozodzoka riteni hamundi 1 ndinenge ndatovana ango vangu epatani vandisvikire ndiri mumutu